bo zvakatsvuka ndakasvipa saunogetseka atotanga pana Ghetto Crown bozi Ghetto Crown king chane aane zviyasumuka lasi totenda kune vari kuona vari kugetsa maji vari kudya gogo pamasina achitika koni kudya kuti anesi vari kudya gogo achiteera achinyasogetsa kuti wagwani saka tongoti towisira tozoti kune mboni one apepakandwa bhotoro Easter, whatever Easter mujinakiro. Botoro kai. Special thanks to my subscribers. Wakusimbisa channel mashona. Shout out to my subscribers. Remira ndikuti yo izoni kuti takatozara iyo ndikutoti vari kudya gogo kavanhu vari kuna machannel ndona ndikutotendera Kusimbisa pachannel. Ndizo. Clinton and John Show vale zvati tiro zviri pa Bryce. Bryce stopa huku. Saka makonoka wanowanika muchigogodza. Madhara ngatange. Madrinks ngatora madrinks. Order. Madrinks ngatora madrinks. Nina kusimbisa hangu simbisa mablango hawa mdala makapenga ndazara mavolume zamkazi akuwedzera mdala hawa techikusimbisa kunyanya kutenda vana vari kusapota vari kuona kuti ndokusimbisa yapamakadaro one up. Thanks mablango. Tore one. Pana nemkana kumudada leni munadokula One. Akuda kama toba ndone botoro inda mulate one. Thank you. Gogo zai. Nesta dzangu kapa. Nito naisa ngeke, naisa ngeke. Baba tabu zaba ngaba wese. Sasa fans ka vari kutiwedzera ma subscriber ndizvo. Aramba muchibaya pa notification button ma subscriber awandi. Tamu 80,000. Tamu 80,000 handizvo. Tisvike mu 100 tichienda kumberi. Rambe musupport. Bika koneko. Vanhu vachifamba vachitaura vari paasi. Indotenda mablangu nezvauri kuradza vanhu rudo love nevese vari kumusapota. I thank you very much. Mwari ngaawedzere pane zvese zvatapudzwa izvozvo. I thank you. Yeah, this was heavy. Mablango, cheers for the Easter. Kawani mablango kuti murambe mbiza mabasa kuti tenge mablango. Rutenda mablango. Mwari ngaawedzere. Nevari kuona machannels murambe makadaro. Time yenyu munoita kuona mavideo. Musimbisa murambe makadaro. Ghetto Crown king. Timukuita kuti bande botoro. Tese tichisimbisa nangoni netime yese vari foreign vese vari kusimbisa pachannel kutaura kuti murambe makadaro. Musadaro murambe makadaro. Ino shamwari mbomira kana kuti chikwe
kuwairo wakutanga kutochometira ani ndikuplata wakuniriki nayo ndokanda motanga plata zviri mudumbu make zvadautanga kwanjezotanga wakatosunga something uda kutomhanya unobudisa something tanga waplata ndozoplata wozoutondikanganisa plata inda wandatokanganisa ndichatogaya support ya mutitira totenda futi chapo na sano kusoyo vari kusumudzira mabhizinesi edu vanhu vari kutitengera huku dzedu dzatiri kuchengeta namoms mablango ndo pick up mablango tenda neyamutitira yese every time pick up bizinesi yedu zviri kuita bho takutengerawo huku dzedu zvakanaka aiwa thank you very much mite neatitira anonzi blangoni banda kanasi tangotenda vanhu 4 paeaster saturday nhasi tina Ghetto Crown, Blangoni, Clinton and John Shaw. Thanks amite maita kuti easter saturday table. Thanks nakiro ndofarira zvangu kuti zvese zvaitika nonzwa mwoyo wangu kutenda handikwanise kutenda steri mablango mother Victoria Blangoni wherever I wish you good luck pazabviswa mupadzosei I am happy ndine shamwari yangu akadhuku he has got something to say. Thanks mablango na blangoza thanks very much rabai makada Ghetto Crown King mablango aiwa masimbisa mdara Blangoni Clinton Johnson babatapuza akazviwedzerwe German mseko Black Clinton aiwa boss ese boss Black Clinton ini ndasana mbona kadunhu kakakomborerwa unge kadunhu kida tete chingonaiswa takadhipa komborera kanongouya from everywhere ipapa kana makastoma yeyo kugosho anoita kuita kupisa kutomwa ndakawanda asitombona vanondimwe panaita kuda kumbozorora ndichimwa ipapapa ada kutokanywa ihoride kamukuru kayambanyaka aifana kunge ndatomhanya ndatonogwamura futi kamuka easter present hatichangochikinyidza twakangoita mukana chedu vachingovhura tivatangogwamura daita kubva tatongopusha futi kawani mablango masimbisa easter yedu ngodza mawani madaibo stimbi kawani hatanakirwa arikotenda zvakapera chimonya pasina ingwachingwatimbi wangwatimbise mdingi thanks yese atotenda kuna madman ndiye munhu akatanga kufunga ndezvechibenzira but zvakapenga zvadakatikutsvametsirereka but ichitoningira tinzvinira bandabhotora amuchini munhu anoziya usamunhu akonda kuti bandabhotora anofunga kuti unenge totsvametire but iye ndikaziva kuti hasi kutonakirwa
Tango tango bandanga na casting bazo tu prata. Orambe. Totenda. Vese tosimbiza aiwa. Vese varipo. Murambe mune rudo. Munokonda muchitira zvozvokosha. Amite Ablango ndikuirova sospan maiziya zvaitwa naClinton naJoshua muka maiziya nevamwe vazongobatanidza vaiziya but hapo Aiwa hapo. Amaherere mna. Mablango vafana nderako ndoziziye varegereri kambodza bo La Dexter. big up Editor. Ngoja easy so. big up zvese bo Banda iboto. Banda iboto. Unoziya plus vana B hawamuziya ndewe. Saiva straight out here. Ine madam yakawa. Akawanda you can't mention them. But vanhu vagari vanongoditira munani wezi. Yeah. Uri kama kukada ndidira wasita. Kana katosenda. Mari kutenderera ukashika. Kana ndo ndibanda kuti ndijambe boys bateka ndo. Wanologa. Madrid, adio yo nyado. Adula Madrid. Uripere bani. atineshena Watituka. Mira nyarara. Watituka kuti vana vemahuri. Sapota mhomuzi dekopesa big. Kopesa big. Veda asigarike nini wangu. Ndono tizimbi semtingi chete. Ndono sibiza mhomuzi. Wazatoana vemahuri ndiri mwana wangu azihuri. Wangu asidize big to pin. Yako nongotiza. Wasaponi mnwesa notize big. What is it? Hapo. Wakoloke ipo hapa. Nyado, wakoloke. Wakoloke zibiri. Ona wamwe mafesa achinja. Hapana kuchinja, ndikuidya ya. Anya kazviwani. Machike. Sio bana. Sasa zirubika chicken chicken. Sausage. Grindon komadambosa novakodhasa. Ndakoda. Angotanze ndikwe. Ndamudedze. Ndamudedze. Pari mapints. Ndaimbako pints. Unozonetsera nyenzi kini yako ndikini yekutambe. Ina rivari vakalala dhakwa iyi. Ziya muridzi waro. Hey. Ndindindo ndipoka sipo ribogeso.
Kwenda unana mvura. Already mvura hakuna mvura kunokuita. Ndono kwakamba usina sipo yacho. Aiwa hakuna kunokuita. Nani mana blanket? Ndausikira bado. Ayo. Office. Ayo,